Right, muri yeZimbabwe kusikana kwatirikuita zvekare pano paTerare 263 pano patinenge tichibvarura nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Tikavhura podcast, kubuda papodcast hazvibhadhariswi, kunzi wazobuda papodcast yeTerare saka tikuda $20 kubva kwauri. Aiwa, mahara namba nzudzu kubuda pascreen dzenyu dzakanzi Terare contact. Uri sei? Ndiri bo. Kuri seiko kunobviwa? Zvese bo. Alright, iwe unogona kuudza muri yeZimbabwe kuti nhasi takatsikwa nani? Nasi unonzani? Okay. Hello guys, you know the princess. Yeah. Princess, ndanzwa nyaya yako pawanditaurira andika. Nyaya yako yakamira sei? Ndanzwa kuti iwewe wakarwa heartbreak apa. Yeah. Yakamira sei? Well, I did a guy. Takadata 1 month. 1 month. Yeah. So this guy. Makasangana kupi nazvo zvakafamba sei akakupimba achiti chii munhu? Yeah. This guy nasangana ikunonzi kumapinga. Yeah. So I didn't know this guy anoita fake life. Anodonzi ane life iri yanga asina chinhu. So this guy takangosangana day 1 and then vatanga pama pressure ekuti dauya zoroora and stuff. First day ramasangitanga usanga. First day yeah. Batanga utoda arda kuroora. Batanga dauya zoroora. Then we date 2 weeks. Ndobva zoti ndoda kuona tete vako. Then vanauza mama wangu vavaudza tete ndobva fonerwa muwiki second week. Yeah. Tete ndobva rofonerwa, tete ndobva wabva umusha, ndobva wayakomba. Mangwana achiti mukomana ari kuuya zona tete ana kuuya agumirwa gate. Mataura aiti ndagumirwa gate. Ndobva namutibo vatamuregera kona kubvunza kuti reason why wazogumira pagate. No, andina. Ndobva ndazomuti okay fine nokwanisa kuyarenjwa mangwana. Mangwana takaswera the whole day. Takaumirira apana kuya munhu. Vanamufonera uripi ndobvati ndakutosvika. So takatongana kuti munhu ari kutitambisa brain. Ndobva azondita guys ndokumboregerera mvatositana mumangu pafoni. Abva achoti sorry moms ndakanganisa cause ndiri busy. Varegererwa mukomana wewe. Ndobva ati ndauda kuyazorora next week Saturday. Yebo. Wati unonzani princess right? Yeah. Ukutaura kuti month ramakasangana. Yeah. Munhu anga atoplana zvekuda kukurora. Kumba kwawo wanga wamboendeswa. No, ndeiziva tete wavo zvokungototsa pafoni. Maitaura pafoni. Yeah. Taenderera mbirako. So ati ndoda kuzorora next week Saturday. Inang this guy ndaingorova is not my type, but you never know kuti God vanenge vakuplanira chianti. Hapana upa uchamboshainira munhu achiti ndaenda engagement ring but no. So inaangoti ihambe only God knows tozvona zvaitika ina handisina kana pressure yondoda uroorwa kana UTSA, but ndaingoti you never know, maybe ndimwari vanenge vachi this time. And then vati ndikuzorora musi Saturday mba yasvika anga atobhuka dress. Ndiye akabhuka? Yeah, ndiye akatobhuka. Akatohaya dress $20. Hapana hama yake waiziva ngoziva zvepafoni? No, ndoiziva zvepafoni. Bva abhuka dress. Ndobva abhuka dress. Dress ndobva ratoyakumba. Everything zvakatoyakumba zvemadheko. Ndiye akazviita zvese. Ndiye akazviita zvese. So day rasvika musi Saturday munhu at least hama dzasadzapo papangoni mukoma mama vangu ndanga aripo. Manga muri vangani sefamily vaunoti okay tatina sikuru tatina bamuni tatina ningi vaida kuzopuwa mari yachona yepfuma? No, tasataudza vanhu vakawanda. Asi angatoya kuzorora? Asi aitoti ndikuyazorora. Musiwo maizovaudza sei? Maactions aiita aita kunge munhu tsotsi hameno zvaingoita zvokuti ndazosvika pagedhi ndazoenda ndazorava mupenyu pasina munhu. Saka isi takati gete pomiraita dzungu timire kudza vanhu vatangodza munhu 1. So pakaya mukoma wamama ndakarora kumba achiti at least mangwana akatotita zvedheko vanhu vachiuya. Mangwana Saturday takamira 10 yanga tana 9 na 9 takamufonera munhu vandidza ndiri mutauni ndiri kugerwa.
ndobva ndamuti ndiuye mutoni imomo ndikutorera akaramba ndobva ndazomufonera kuma11 masikati mababa ngoti masikati asisi vamama nadhidhi namudhara nanamomzi pazvoita sei mudhara wangu ine angatobuda atonoti ai mahumbwa aya ndobva tangosara ti 3 tete vanga varamwa vatodzokera ndobva ndamuti ndoenzokutora zvanzi aiwa ndatosvika pana Rosemary ipapo ndati aiwa bo munhu maybe asvika I didn't know kuti munhu anonyepa ndobva ndambogara 30 minutes namugarira ndatogeza everything ndobva ndamira 30 minutes kufonera munhu achadera foni yadzimwa vandazomufonera mumafoni zvakanzi asungwa asungirira foni amene murume akadera chinzi asungirwei zvakanzi vanga driver rutu isiriyo so the next day racho mangwana ndopakabva andifonera tatodzosera zvinhu zvevanhu ndobva ndati are you serious nezvauri zvandiri kuti yazorora ndikutouya mangwana chero ndine 3000 nditori nayo ndati une 3000 chimonditumira mapikisi emari zvanzi hazviti kuti ndibva kushera masecrets angu hazvitombobude then ndakabva ndatongoona kuti this guy hapana kodrezi yaufa takabva tangoidzosera mangwana acho nemapoto zvezvabhadharwa ndiyakabhadhara and the next day akutanga kuti waramba uroorwa ndoda mari yangu ndati then akazosangana dede wangu after 2 weeks vangu vakamupa kumaintro kuna mudhara vangu vakuziva no vaimuziva vakambosangana naye kumapinga kozi ndovanoshanda ndobva vasangana naye vamurova vamusungisa saka iye akazondiakaronga ndimudhara arova mukwasha saka iye akazondifonera achindita nziwa ndirovesa nababa wako ndati ndakurovesa pai saka hanzai zvamunoita zvakaipa ndakati dai watosungiswa kozivi zvawakaita zvinotopuwa ndostory yangu iyo and then I blocked the guy. Alright, mufeso yanga sina urara newe here? No. Kauti unokuramba pa No. Are you serious? Yeah, cause ndakamuona ka1. This guy ndasingatomuziva kuti who is he? Ndasingatonyatsomuziva the real iye. Iwo wakamuona kangani kuti taonana? Yanga yangu ifoni. Yeah, na sitazvongoto wasangana nemunhu pakopa kabana. Haungomuti baby ndipona apa. Saka ukunzwa kuti mukore unoyu zviriko here zvekuti inini nhasi ndotosimuka panapa ndiri 1 ndototanga baby pafoni bananda kunorora tatohaya dress ratotumirwa dress ratosvika zvinokwanisa kuitika. Yeah, zvinokwanisa kuitika. Zvakafanana nagiwa anenge ari kunoko mosangana paFacebook. The guy anyatsori normal ari kuUK anoti achirora but amusara mamboonana munozivana paFacebook chete. Para moyo munhu inodecide kuti ukuda munhu zvechokwadi here. Iwo imuda asonga kumuda. The guy not steady. Asonga kumuda. Pandakazoona kuti this guy ana future. Unochema nekumaswa makaita kunzini munganzava noborwa zvombula munyaka. No. Anorwadzo because nasinamboita 6-9. Aside wangu wakamupa. Yeah, maybe nekurwadziwa. Nekurwadziwa. Saka ungomufungire kuti dai ndakatururwa ndakataka majava. Amai. Antombo. Aumufungi. Alright, saka unoda kuti chikunyangu mabhebhi ari kuronga mawedding paFacebook kuti asanga nemunhu nhasi yobva wamuona ipapo zvobva zvatongopera zvakadaro. Unoda kuti chikwa. Ina kundokurudzira like musikana. Unofana kutanga ona background yemukomana kuti anobva kupi. Chiri important anoita nezvei. Basa remunhu arina basa. But unofana kutaura kuti this guy ane upenyu here, ane future here. Pane mumwe munhu ongoti madana anokupa love yeye but future hapana. Ndopa anogona kusiya kuitisa nhumbu, anogona kuita ameno something obva kutamba. Pane vamwe vanhu vanoendesa vanhu kumaintro kunyeba. The guy akandipa namba dzaTete, but I didn't know kuti Tete kamunhu anoita zvekubhawa. Ndakatozozvibata papaya kuti havana kukama. Wazvibata how? Like paka13 nadhidhi vangu. Vasvazonzi ndipe nhamba dzemunhu waiti Tete, takamufonera muneva tasangana naye. Zvanzi andangokama naTinasha ndinokama naye but akanipa mari kuti nditonge Tete wake. Yeah. Tinasha. Tinasha ndoka unhu kawo. Yeah, I think so.
kuti ndono saka apa uri mweri murudo kana kuti zviri kuramba futi kana uchiri kuda kuroorwa here wakawanzwa munhu anotaura da kuroora ena like zvekuroorwa handiramba hangu but nhasi inini hati vari ndoti da kuroora